Mai Florence Mudadi. Ndikusupply inonzi Zimbabwe Free Range Poultry Association marasha emuhuku. Pasina marasha huku dzinofa. Vanoti huku tinouya tiri tudiki kumafamasi. Saka akaramba pasina marasha yamanje dzinofa. Marasha akangofa nengoti ndo amai vekanhiyo. Saka kanhiyo kana pasina mai kanofa. Ane mazvona. Saka marasha yaya akanzi hapo zvato ndokutodhaka kwazvo. Marasha atomatora kuMozambique. Zvinoenderana nesisini. Sisini yatakupinda inoi ndogona zvoenda nekuti varimi vacho vanenge vane huku dzakawanda sei. Zvakafanana neFree Range vanenge vane huku dzakawanda. Zvokuti ndogona kuvapa kana zvekuma 80 tons kana 70 tons. Pa 2 weeks nokuti huku dzinenge dzakawandisa. Kozoti vamwe vandinopa wekuparakiti. Ava vana huku dzakawanda. Ndogona kuvapa kana 30, ndovapa zveka 15 tons per 6 weeks. Kozoti vamwe vanonzi tautano ndovekunyabhira. Ndovapa futi marasha anoita huku dzakawanda. Ndogona kuvapa kana 60. Senguva ino yekuna ine vanogona kutora huku dzakawanda. Vanototora marasha akawanda nenyaya yekuti kuMozambique hakuendeki kana kuchinaya. Saka vanogara vatostoka marasha akawanda ekuti kana kuchinaya havazonetseki. Nokuti hazvinaya kana ndikaita mukana wekumatora ndenda kumabhirisa. Nokuti ndinenda totambudzika ndisvike nokuno. Mota dzinonyura, mota dzinofa. Vanopisa marasha acho vanenge vari mumaminda. Vanenge vakuitawo zveminda yavo. Saka marasha acho anenge amashoma. Anenge afuti pademand zvakanyanya. Ndakatanga business, ndakatanga 2017. Zvava zvakaoma, mari yacho yemboita ichinetsa. Iyo program iyoyi yekwapresident ke. Ndakapiwa futi program iyoyo 2018 kusvika 2019. Ndopandakazosimuka ndakwanisa kunotora lodhi yangu ndega. Pese apa ndaimboita zvekubatanidza navamwe. Ndakwanisa kunotora lodhi yangu ndega. Ndakwanisa kundabatanidzawo kamari. Ndakwanisa kutengawo kasitedi kangu. Upenyu hwachinja. Zvinhu zvava zvakaoma. Upenyu hwakati ndakatoona kuti upenyu hwakachinja. Inini ndoti panya zvangu inini handinozonyora form 4. Ndakatogumira form 3. Ndoda kuti vabereki ndanga ndisina vabereki vakwasamisa zvikoro, but kuti ndandirido form ndaitogona. Saka palevel randari izvozvika ndakutokunda vamistika vadzi. Ndakutowakunda nokuti makutopinza vanhu mabasa. Ndakutopinzawo vanhu mabasa. Ndovashandi vangani? Ndikuramba ndakatongoshinga toti iyo zviya ndakatenga rori. Ndina driver, assistant wake, ndikaunga mukomana akandiroshana makare kari kuno kumbare. Zvoti kanongomhanya mhanya kana chikeni ndisipo. Kuti umwe mwana wangu wofuti andiroshanda naye. Mwana wangu wandoshanda naye ari kumusika nemunin'ina wangu. Toti vanhu i5 wandoshanda navo. Kudziya ndopa inini nemadzimai nyaya wechidiki. Zvoti basa rese tinoda kushinga. Inini kuti ndinosvika parava ndakashinga. Ndakatanga kuti ndinotora lodhi yese ndofunga ndambotaura. Ndakatanga ndinoenda kuMozambique. Ndinopedza kada 3-4 days ndiri kuMozambique ndichipeka marasha. Mayambudza kudii mungoro. Dzimwe nguva ndinodonha ndiri mungoro yemadhongi. Tombokuturwa inodonherawo. Mandaramba ndakashinga. Mozambique kunorwadza kunopisa. Nguva yekupisa kunonetsa mvura. Unogona kurumwa nenyuchi chidadikita. Dikita rari kuibuda iri. Unorumwa nenyuchi. Netumwe tinontumumudza so. But ndakangoshinga mvura chekumwa inonetsa. Unomwa mvura inenge inowandoya. Vari kure kungoshinga kuti zvinhu zvichinja. Zvobai zvinhu zvakachinja. Ndabasa kutenga ndatonero rangu ronda ndokwasatora ndega marasha. Handichairi mota dzevanhu ndakusvitiro ndega.